Please tell women that we about ushers. Oh. Overseers within the ministry, about pastors within the ministry. So, muri yezimbabwe mazvinzwira mega murume uyu ari kutonyatsoda some more ari kutotanzi ndine mapasta maoverseer nemaushers. It looks like haasi kutombo appreciate, ari kutoda kuti ari kutoda more and more and more and more. No. Zvamagaya here inini magaya hangu handinyatsomuzwisisa zvangu type yekuti munhu akaita sei, but maybe ufriendship hwavona wikini uchivayo wacho handinyanyodzipindira nyaya dzacho dzokudzi munhu achanzi takazvinamatira zvikazoitika. Saka izveso takuda unoningirikana mamona mega aenda notora mota inini panyaya yakadai so panguva yakadai I am against vanhu vanga vachiti magaya ari kuresista notora chinji because yokaona uchitoti magaya munhu wamwari 100%. Pano unoda something unoda umbopokana mambama 4 umbonyazonzwisa kuti musoro wako pangoma zezhinyima na moto kwamona zvota battery remote kana yakuti mabattery akutadza unyazorida inoroverwa pasi kunzi ko ndutaura zvemazimba zvinoitika nditi. Right, mira ndikupe report. Christopher Mutsvangwa ari kuuya panapa achiataka VP Chiwenga. Ndanonokerwa nefootage muri Zimbabwe. Sorry zvenyu nhasi muchandiregerwa because handisina munhu ari kunyanya kundipa footage kuZimbabwe so far. Ndaishanda naye ndikamudzinga futi basa because ndanoda kuti wanga kunyanya kuenderera. But ndiri kuona Heart and Soul TV yana Blessed Muhlanga uyo kumbosungirwa nyaya dzekurekodha mudhara kugeza papa. Ari kubuda achitaura kuzvoni Christopher Mutsvangwa comes out guns blazing on Vice President Constantino Chiwenga. He says he is not a superstar and was not a general during the war. Ndo mashoko aripo and chatikuda chaita kuti abude Mutsvangwa achitaura izvozvo it was maybe because of speech yakataurwa namudhara kugeza pachinzi Chiwenga was bigger. It's like Chiwenga anga ari mukuru wana Mnangagwa kana takutora nyaya dzekuhondo dzedzi dzakanzi anga ari mukuru wana Mnangagwa because we all know kuti Mnangagwa was nobody was nothing kana takutora nyaya dzekuhondo papa. Kana mune nyaya dzimwe dzekuhondo dzamukudzodza Mnangagwa inini I don't even know kuti ndichadzibelieve papa because inini pandaka interviewa mamwe war veteran vakataura kuti zvoni Mnangagwa haana kana munhu wake kana zvaakamboita muhondo macho kunzi akazodonedza ndege akaita sei vakatondiudza inini vakati Kulient mfano wangu wachota lakire kuti wataura nesu boss vanhu vacho vaita vataura nesu vahombe kuna Mnangagwa kubva pamadays vanga vatoti vahombe even pazvese zvepolitics and everything. Vatora Mnangagwa akatodipotwawo zvake akadzoserwa kuZambia paakazodzoswa namugaba achinzi ndakambogara nemwe munhu anonzi Mnangagwa kujeri. That's how he came back in Zimbabwe. From then ndo vatanga kuita zvelife yake achitanga kutoriska achitanga kutoshingirira. Dai pasina mugabe Mnangagwa maybe angadai achitongori kuZambia achiita maybe kana kuti angadai kutoita zvepolitics dzekutorwana naIchilema kuZambia ikoko. Inyaya dzimwe dzandaioneswawo ipapapa. Saka izvezvi Mutsvangwa ndo paari kubuda kutaura kuti zvoni aiwa Chiwenga was not a superstar and anga asiri general kuhondo. Handisi kuziva kuti chii because inini Geza akabvera kudhara achitaura kuti Chiwenga anga ari mukuru kuhondo anga ari general. Takutanga tikudzwa. One thing that I know and one thing that I'm going to tell you all guys is this: war veteran madhara ese mazhinji mbiri yavo yavakanyatsoita ndeyekurara nevakadzi muhondo vachingodya nyama dzevanhu vachingopinda mudzimba. Vaifanira kudya nyama dzevarungu. Huku dzavaifanira kudya nemombe vaifanira kudya zvevarungu but vaitodya dzevanhu vatema. At the end of the day vonzi gandanga richidye derere mukoma rinotsvedza. Imi gandanga racho raingodya zvinhu zvevanhu vatema. Nhasi makubuda muchida ngotora all the credit. And inini chandakanzwa ndichekuti anzi zvoni nyaya yanga iripo chakaita kuti vanhu ava vapuwe zvinhu because maballot box ari kunzi akatakurwa akaendeswa kuBritain painzi. Saka vanhu panyaya dzanga dziripo iya inonzi yetimu yana timu remazanla chichivaive ndo vari kunzi ndo vaitoita zvine musoro mazanla nemazipra forces vaive ndo vanhu vakatochimhanya chinhu chocho chese netimu ranankomorere ndo vainzi vanga vane nhingirikini yaidiwa nevanhu vatati tichanotora muminda hanzi ana mugabe rimwe timu yaingotaura kuti aiwa isusu tirongotaura nevanhu varipo ivavo vatongowirirana what mukuzviona. Saka ndo pakanzi vakangofevherwa apana hondo yaimbonzi yakarwiwa ikawinwa. Haina chatoteerere nyaya dzekunzi hondo yakarwiwa madhara iwaya. Takutoda kuona proof nemusoro because ana Smith vacho vane zvavakanda zvavakaita vakazotadzirana pamberi avana mugabe. Mugabe angangotaura rafu musa mugabe angakachenama akaingoita ngachireshe akangobuda angotaura ngoti zvakadizoketa meno zvaangangoriwo kuti mudhara waya but nyaya yake mbiri yato nayo katotarisa ndiye kungochenama ndo zvaangangori mudhara waya zvimwe kwete zvimwe zvese. Saka Christopher Mutsvangwa hanzi ari kubuda kuti VP Chiwenga was not a superstar. I am not impressed nestatement iroro and I'm doubting kuti ari right here mudhara akakwana here Mutsvangwa
ari kumbotembeiko. Ndazvinzwa makuseni, ndauya panapa ndikaita video ndikati kuti guys, Mutsvangwa atumwa arinzi aenda anotaura nezva VP Chiwenga kuJongwe House uko, and we all know Mutsvangwa ndiani. Mutsvangwa munhu asina kana direction. Mutsvangwa Temba muliswa same WhatsApp group anongorotomoka kungomwachuka, hapana zvine musoro zvinenge zvichimbonyatsotaurwa zvekuti ungatoona kuti Mutsvangwa anzi azodai kana kuti uyu azodai so. Ndo vanhu vacho zvavatongoriwo zvavo havo. Anyway, I don't want to waste much of your time because pane zvinhu zvekuti zvingoti ndatongokuudzai ndikutsvaka clip sokuti ndangambozviita ndichadzoka neclip because handisvike zvinotyisa ndikutotyisawo. Ndichadzoka neclip racho ndichinyatsokuratidzai, but for now let's rely on this one yataurwa naBlessed Mhlanga weAttenso TV wekusungirwa nyaya dzekubroadcast nyaya dzemutageza. Ndiyabuda chitaura kuti Chiwenga was not a superstar, is not a superstar because ukono anga siri general. I don't know, saka Mnangagwa anga ri general we, Mnangagwa anga ri superstar here because isusu history ya Mnangagwa taingozotanga angori PA wa Mugabe, ndo zvatotongozi hapana zvimwe zvamugona kutiudza tikateerera. History dzimwe dzezadze ngogadzira brainwash vanhu. Unongonzi aiwa takutoita izvozvo zvakudai makutomuteerera. Uyo murume muteerere at your own risk inangu handimufarire, honestly speaking. But don't nyaya dziri papa. But before I do that, ndine something yandoti mungoteerera because ndozati munogona mune some 1 or 2 3 things zvamuchanzwa mukabata ipapo. Ndauzisa kuti kana uchingori muSouth Africa hoyo uchida register company ovavurwa FNB business account usina work permit kana study permit, bata ive education research ana mukoma owen vane company yendaisa ma details ayo zvese zvipa screen vanokuitirai. Chinongodiwa chete passport yako yonayo nekamari kekuti ubatsirwe zvinhu zvacho because processes inoda mari. Asi kana uchida zvemahara chimboenda munovharwa neumwe ari kuchitaura kuda kuadvertise zvinhu izvozvo. Kana makuchema musazodzoke muchichema nini. Asi inini for now ndiri kurecommenda education research yana mukoma owen vakuitire zvinhu izvozvo. So chiteererai munzwe zvekutaura ndimwe comrade panapa vanhu vakatsamwa komani. Technology yakauya iyo iyi kulenji. Unotowanika umwe munhu kuZimbabwe ikoko vachiri kudzudzura mubane ndove. Kubata parupasa kusvika kudyi dzasviba dzaita sedzeng'ombe. Motodzudzura mumba kwandi mangwana eKrisimasi rekatidzudzure mumba, vaenzi vari kuuya mangwana, vakuwasha vari kuuya mangwana. Vakuwasha vachiuya mudanga reng'ombe mamadzudzura mune simere yedu madhote eng'ombe. After that, you can see those people, they are going tomorrow to vote for ZANU-PF. And they are stand up for ZANU-PF. They are supporting ZANU-PF. Dasiyane kutora dangara ng'ombe kundo vatatora machira kundo vata mudangara ng'ombe. Nemumba mauri kuvata. Muchirindo icho. Vanhu vamuri kutigira vari kumoryosa maresources enyika. Vachidya vachiisa mupoketi dzavo nevana vavo vachidya rifa renyika. Imi muchidzudzura mumba nendove. Panzi ng'ombe dzinogara kudanga kemi munogara pai. Zvakasiyana nedanga reng'ombe nemumba mavo kwavanhu. 45 years technology yakauya iyi ndeyekusora vanhu vachanhurwa nematuzve eng'ombe madzudzura. Vamwe vachidzudzura nekobra nenhingirikini nedhito yokudzudzurisa mumba. Dira mvura vodzudzura mumba. Imi munonotora madhote eng'ombe ezimwe chipuka kuzodzera mumba kuti panzi tatoka mumba muri kushaina. Mapedza mondovhotera ZANU-PF. Muri mbwa dzavanhu maovetimi. Haichaziri nguva yekupata mapatire iwawo. Imimi vanhu vemasvingo imimi. Muri kudzudzura mubane ndove masvingo yese. Kudzudzura mubane ndove vashoma. Vanorara mudzimba dzamazenga. Muri kungovata muzvirinde zvamakudo munyika mushe muchina makudo nokuti makamapedza muchimadya nenhamo. Kudyawo mabrothers enyu. Nonsense. Nonsense.
On top of that, gumbo rako rine graph book remet rokunyorera my question emet ku secondary nokuprimary ke nongoshandiswa ka gumbo rako rine mathematics book nopedza ipapo unandobvotora zano pf makumbo akaparudzana maangakita samabuva nonsense chamuri kusapotera zano pf chamakapiwa chii tiri kukuudhai chokwadi manje muri kuvata mudanga remwombe rinonhuwa madhodha emwombe iwewe nasabhuku vako mese muri kurara mudanga remwombe munonhuwa matoto emwombe. On top of that, you're going to vote for ZANU-PF. You're going to vote for ZANU-PF. They are buying cars and giving each other brothers for criminality. You unovata mudanga remwombe. Number one, unovata mubamuni meuswa unonhuwa chin'ai kuita segonzo. On top of that, you say our ZANU-PF, our fucking ZANU-PF. What the fuck are you talking about? What the fuck hell are you talking about? Son of bitch. Kana godi viri gomwe baba katozviona tavakushandiswa tiri kuitiswa neimbwa idzi dzichibhenefita dzitora mari dzamapoketi adzo munoti gomwe neungapata kana daona kuti ZANU-PF haikudii yakakidhine pamai vagomwe for quite a long vachivhotera ZANU-PF vakundovakidhine panhasi nokuti mwana wavo vataura uori hwei muri midhidhi yavanhu chavatadza mai vagomwe chii fesanai nagomwe musafesana namai vagomwe ike nezvona tino machaka here vakaurayisa businessmen. What is the problem? What is the matter? To kill a businessman. That is the style of ZANU-PF. Anyone, any businessman, you exposing ZANU-PF and you refuse to take a gift from ZANU-PF, the car and the money, will be killed. I want to give you an advice as a Zimbabwe, rather to shut down that business than to continue and run a business. It's your death. If ZANU-PF started to approaching you with just some kind of a money and a car, walk away from that business. It's your death. We have a lot of people, lot of guys, lot of men. They did the gun down with ZANU-PF. It's not only that business. And ZANU-PF, you using the minister and the CIO and army and the police. I say, where is Chiwuri? Where is Matanga? They are not in Zimbabwe. Why are they run away? Abuti munoona kuti vana uyu mudhara uyu wokuzodzingwa wakuiswa kusport uyu sanyati wakupiwa apology ende wakuisa apology kumazimbabwe kuti tainyeperana paya tichitaura kuti ZANU-PF ichatonga kusvika madhonge avanyenyanga vari kutozviona kuti kwetiri kuenda vanhu havachadi ende vari kutaura vega kuti it's not our side now. The wind is not blowing to our side.
The wind is blowing into the opposite direction. As we going into the opposite direction, the wind blows to the right direction. What the people are they deserve to have it? We deserve to have a better leadership. We cannot rush if ZANU PF. We cannot rushing if or making noise. If ZANU PF was doing better to the citizens, we can never do that. We can never shout it. We can never put our voice louder. We put our voice louder because you mismanagement to rule the country. And you expect some people to keep quiet. And this some point what we have is now. Barumete Mushemi. Rongekai. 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 Katiria Mazimbabwe future and go to Tamuruku Titire. Mazimbabwe, they deserve to have a better future of the country. And they are deserve to have a better country and a better leadership. Not what Koto Tamuruku. There is no but. Mukaona chembere dava kukuudzai urongo wenyu. Old woman. Which means you miss a lot. Something is cooked in the pot. It's not only you put a plate on and they put empty pot in the stove. Not, it cannot be like that. Never be like that. Something is cooked. And there's not be of people, you know that. You're forcing to stay in power. But in reality, you know the people, they are no longer on your side. No longer people vote for ZANU PF. Go vaya vokuzoshaya vaya vaya. Chamisa mwara mitire zvakanaka. President Chamisa baitirwe naMwari zvakanaka mukati meupenyu hwavo. Zvisina kumboitwa neani ZANU PF official to buy a couch or a sofa to as a gift to give any old woman. Chamisa, he show you in example how you can deal, how you can live with all the people. But you people, you are not do that.